Oh, sawubona Zimbabwe, unjani? Makadini, Moroi, kumatinyumana enyika, mwabuka luti, nda, saliwonani, dumela, abutseni, masiraseyi, moro, ndataura kuchinambia, kuchindau, kushangani, kuchitonga, ndataura chikalana, venda, ndataura mundevere, mushona, nokuti ndiri kuda kuti tese tinzwe hongu. Ndichazama kuti zvizotsanangurwa kunzvimbo dzakasiyana siyana nemitauro yakasiyana siyana, nokuti chishuwo changu kuti tese tive nemitauro yedu tichiiremekedza munyika ino. Hakuna mutauro wakakura kudarika umwe. Naizvozvo ndinokutendai kuti munzwisise kuti ndiri kuuya kwamuri inini muchindipawo mvumo nechikamu nemukana wokutaura nemi. Ndinotaura nemi semutungamiriri wamakambosukidza pamberi, kunyanya pamasura muchinditsveta kuti mufananidzo wangu uyo unomiririra pakusunda nekudhonza chikepe. Ndinozvigamuchira izvozvo. Tese takafanana, tese takaenzana. Hakuna mupfumi, hakuna murombo, hakuna mupfupi, hakuna murefu, hakuna mudzimai kana murume, mudiki kana mukuru. Tese takabatana sevana veZimbabwe. Tese takabatana sevana vemunhu umwe chete, vana vaMwari. Shoko riri rimwe chete rokuti tichibatana patiri pano nezvatakatarisana nazvo nematambudziko. Ndinozviziva kuti mune dambudziko guru, vamwe mune besana repfungwa, hakusi kurarwa, hakudana anonzwa, nokuti tinokushupika nokutambudzika kuti nyika yaenda kumawere. Asi musavhunduka. Ndinozviziva, munonzwa mashoko angu anoitwa kunopindurudzwa. Zvandinenge ndataura zvoitwa kunge ndataura zvinhu zvisinganzwisiki. Ndo zvavanoita, ndo zvinoitwa. Asi nzwisisai kuti nyaya yatinayo yakakosha uye yakadzama nekukomba. Tikasasimba, vanhu havada kuisa nyika kumawere. Munozviziva kuti kazhinji makudo haana tsitsi kana ari mumunda. Angopinda munda anorova kuvazha munda wose, kupedza mahupi osiyira varimi kana varidzi vemunda mandire. Saka tine basa iroro. Ndosaka ndakataura mashoko kuti tikasangwara vanosvika kutosvika 2050 kana 2090 vanoda kuita firapo, vanoda kuita handiende, vanoda kuita narini kusvika madhonga amera nyanga. Zvino izvo taramba bodo, kwete tsvo. Ndosaka takati hakuna zvakadaro. Nyaya inofanira kutogadzirwa zvino, chimbi pari zvino, kwete kumira. Nyika yava nehurumende inobva muvanhu, nyika yava nebumbiro rinobva muvanhu, nyika yava nemasarudzo nemaelections anobva muvanhu, anofadza vanhu uye anoremekedza vanhu pasina kuzvindikitwa, kurohwa kana kumanikidzwa kana kutomhuswa ichiitwa inonzi command 14 nokufudzwa semombe. Toita sarudzo dzisina kuti vanhu vanonyimwa chikafu chichishandiswa mune zvematongerwo enyika, vamwe vachinyimwa mbeu. Toita zvenyika zvinoita kuti mapazi edu ehurumende ave enyika kwete emunhu. Zvose izvozvo zvinhu zvatoda kugadzirisa zviitwe nechimbi. Zvinhu zvese kuremekedzwa kwomugari wemuZimbabwe, nekuti tinonzi hurumende vanhu. Hurumende havasi vari muhurumende. Vari muhurumende vatumwa vashandi vevaridzi vehurumende. Hurumende vari vanhu, citizens. Tisu hurumende. Vanopinda muhurumende vashandi vedu vehurumende, maminista, maMP, makanzura, vashandi vedu. Haasi mashefu, vashandi vari pasi pedu. Vanenge vachifanira kuita uranda nekushanda vachiziva kuti vane varidzi. Inzwai mashoko andiri kutaura. Simbai, tsungai, shingai, nokuti zvinonaka, nyika inonaka. Zimbabwe haiuyi nyore, matambudziko atiri kuona anopera.
isusu ngatisimbei, ngatirongei mumavillages umu, ngamurongwe vanhu vanogamuchira zvitsva. Hakuna unogamuchira zvitsva anodzokera kumarutsi, hakuna anogamuchira zvitsva anopfeka marengenya, hakuna anogamuchira zvitsva anocheuka maridzo, hakuna anogamuchira zvitsva anoramba achabata nezvekare. Munhu ngaatarise kuti akubata panyowani, taakutanga nzira itsva, new ways, taakutanga new approach, mafambiro matsva, nzira itsva, utungamiriri hutsva hunenge huchibva muvanhu nemeseji kana kuti mharidzo itsva, shoko idzva rinoita kuti tive nenzira itsva neurongwa hutsva, uyewo nemastrategy matsva kana kuti matactic matsva. Hatingangoiti chinhu chimwe chete nguva yose yose. Tapuwa mukana wokuvhunura, tapuwa mukana wekurutsa, tapuwa mukana wokukumura kana kuti kubvisa mbatya nehanzu dzekare. Saka tamenywa, ngative vatsva, zvinhu zvifambe, tigadzire musangano wedu, vanhu vatange kumavhileji. Ndokwava nebasa guru, vanhu vanenge vane simba guru vari muvhileji, vanhu vane simba guru vari pastreet, vanhu vane simba guru vari kuronga iko, kwete zvokuti kumusoro. Hakuna kuchanzi kumusoro, kumusoro kwava kuzasi, kuzasi ndokwava kumusoro. Iro shoko ngarizikanwe kwese, vanhu varonge, vanhu vadanane, vanhu vanzwanane, vanhu vawanane, vanhu vachigadzirana, ndounonzi musangano. Zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Toda kuti urongwa hwedu hufambe zvakanaka. Pamwe mavhiki ari kuuya titange kubata basa. Imi chirongedzai ikoko kwamuri, batai basa, vanhu vazive zvinoda kuitwa. Mupe vanhu shoko kuti takapa agenda 2026 inotaura zvinhu zvishanu. Chokutanga, vanhu ngatibatanei, ngatinzwananei, ngationesanei. Chechipiri, takataura kuti zvaakuda kuti munhu arongeke, ave unoita hoche-koche neumwe zeve-zeve. Tibatane dande mutande, vanhu vaonane, vanhu vanzwanane, tisunge chimwe chete. Chechitatu, togadzirawo urongwa hwedu hunoita kuti sevanhu tigadzirire urongwa hwemumatunhu, hwemunyika, kutungamirira zvakasiyana nezviripo izvi. Tive nehurumende itsva, tive nezvinhu zvitsva munyika muno, tirwire zvitsva kuti zvinhu zvedu zvifambe. Chechina, tosumudzira vechidiki munharaunda nemunzvimbo, vanhu vashande munharaunda, kuisa shanduko munharaunda. Utungamira hutangi mahurumende, hurumende vanhu. Saka ngatitange kurakidza hurumende munzvimbo dzatiri dzakasiyana-siyana. Togadzirisawo nyaya dzekubatanidzana ukama nedzimwe nyika nemunharaunda musadhak, munharaunda muno muAfrica, zvinhu zvese zvichiinda kwese, nzvimbo dzese vana Europe, America, vana Asia, tichigadzirisa basa redu kuti rifambe. Tovandudza nyaya yebumbiro, vanhu vonzwa kuti isu tinopikisana nezviri kuda kuitwa izvi. Hatiwirirani nekuda kutyorwa kwebumbiro senzimbe, hatiwirirani nokuda kuputsa kwebumbiro rakagara raputswa kare. Tikatoti harisipo, asi izvo zvacho zvipenga zvasara, hatiwirirani nokuparadzwa kwezvipenga izvozvo. Ndosaka tichipikisa tichiti toda hurumende itsva, toda Zimbabwe itsva, toda ma-elections matsva, tinoda kuti muve nebumbiro itsva romutemo, constitution. Tinoda kuti munyika muno muve nema-institutions, mapurisa, masoja edu anenge avandudzwa nemwoyo wakanangana nokuti ndeyenyika kwete yebato. Toda kuzvinanganiswe zvinhu zvose kuti zvese zvinoitwa urongwa hwese huve hwenyika, kubva kunana heroes celebration, maholiday ese, national defense, zvese zvive zvenyika kwete zvevanhu. Na independence ngazvive zvevanhu vose kwete zvebato rimwe chete. Izvozvo anonzi national processes ngaakwanise kuvandudzwa kuti ave munhu wese. Ndonyaya yatoda kuti igadzirwe munyika muno. Toramba zvechitsotsi, toramba zvokuda kutaura zvavari kutaura, nyaya yogadziriswa gore rino kwete rinouya. Togadzirisa nyaya dzose idzozi gore rino kuti tikwanise kufamba. Hatisi kudazve kuramba tichiitwa chikukuvata-vata. Nyika ndeyeruzhinji, nyika ndeyevanhu, nyika ndeyaMwari, haisi yemunhu, haisi yebato, ende haisi yekudzinza rimwe chete. Ndeyedzinza reZimbabwe, dzinza ratakapuwa naJehovha sevanhu, serudzi, kuti tikwanise kuva nenyikawo yatinoti iyi ndiyo yokwedu yatakapuwa panguva yekurarama kwedu. Saka simbisai ruzhinji, simbisai vanhu, tironge, vanhu vaite hoche-koche, kunyora zvinhu nokurongedzana, nokuramba misangano ichiitwa, vanhu vachiungana, tine shoko rimwe chete rekuti ndozvatakufanira kufamba nazvo, zvinhu zvichienda. Maita basa, Mwari ngavakuchengetei. God bless you. Tinosvika chete. God is in it. God bless.